It ended in tears between relationship ya Holly Ten na Kimberly Richards. Mushure mekunge Holly Ten is accusing Kimberly Richards kuti ari kumuurira ihura aidedzera kuti vanhu pavaindiudza kuti wakavata naVolt ndaifunga kuti vanonyepa uri urere. Kupedzisira Holly Ten amuka na 2 makuseni akanyora kuti iye pamastatus akanzi Kimberly Richards, you want to keep embarrassing me so I can really be the perfect example of the artist that married a whore. Ndozvataurwa naHolly Ten. Akaenderera mberi akati, I'm taking you back to your father, he will take you back to Nkosi. I'm good handichagudi. Ndo pane nyaya yacho yese. Holly Ten ari kudedza kuti kuna Kimberly Richards, uri urere. Kupedzisira ndakuda kukudzosera kuna baba vako, inini handichakude, you are embarrassing me. Mushure mekunge Kimberly Richards aiwa akaenda kupati, handizoti party kana kuti whatsoever yapokelo. Saka ikoko manje ndokwa kuine vanhu vakawandisa. Kimberly akabuda achitora mavideos nemafotos nevakomana vakasiyana siyana. But kana muprofita wedu wenhema Pashinjava Panganai by birth abva auya achifara achipembera kudedzera kuti ngaipere relationship yani ya Holly Ten na Kimberly. Anyora achiti iye Holly Ten ngatiite swap and top pana Kim ndokupa mabridge ndotopera ka something. Ndozvataurwa nani na Pashinjava Panganai muprofita wedu wenhema. Musakangana kuti Panganai ndiye futi akaimba ngoma yaya kuti 302 anyone. Yanga iri nyaya yekuti Kimberly futi pakadiscover kuti akambodana nevamwe vanhu vachivata mumahotera. Ndo ngoma 1 chete pane ngoma dzaPachinjava yakatombogona kuimba aina DJ Towers vachiri kukwirana kumagaro. Saka Panganai afara zvisingaite. Asi chinhu chiripo ndechekuti Holly Ten anyora futi achiti iye kuna Kimberly Richards angachiudza mumwe mufesi anonzi Byron aidedzera kuti iwe regedza kuhaga mukadzi wangu, anzi stop hugging my wife, put your hands, usaise your hands on my wife. Ari pamavideos mukomana anonzi Byron achihaga Kimberly. Saka is it a problem here kuhaga munhu? Because pakazara vanhu, hatizi kuti Holly Ten ari kurwadziwa nei kana kuti anochengera, because ari kudedzera kuti Byron ndiye anenge ari kubata mukadzi wake. Handisi guys mati kudini nazvo, asi muprofita wedu wenhema Pashinjava Panganai pabirth semunhu akapera akamboita mbiri nematangs enhema. Musakangana kuti last time we checked anga akudriver mauber kuCape Town. So handisi guys mati kudini nazvo. Saka Pashinjava afara zvisingaite, because last time ndiye futi akatenderedza nyaya yekuti Holly Ten mukadzi wake aidyiwa ari kuhotera pangoma iyo yakaimba aina DJ Towers. So guys handisi tinodi, but Holly Ten adedzera kuti mukadzi uyu ndoda kumudzosera kumba kwawo, handichamudi, ndoda kumupa baba vake. Hanzi I am taking you back to your father, then you will take you back to Nkosi. Handisi kuti Nkosi ndeupo, which means vanogona kunge vari 2-3. Asi isusu seT55 TV nyaya iripo ndeyekuti timu iri rinogona kunge richitinyepera iye Holly Ten na Kimberly, just vari kungoda attention. Holly Ten anogona kunge achida kubura ngoma itsva, tozviziva izvi chitsotsi, because ukanotarisa una Kimberly is still following Holly Ten na Holly Ten is still following Kimberly. Saka chinogona kunge chiri chitsotsi vachingoda kutivhara Holly Ten pamwe pane ngoma dzaari kuda kubura. Saka munongoziva mega pakaitika zvinhu zvakadai, so vanhu vanonovhura vachimhanya. So thank you so much, don't forget to subscribe. Tichazvifambira nyaya dzacho.